kaita saizvozvo tasvika panzvimbo tikanoka hatina wataona, hatina ativhirato kusvikira taona kuti saka todii tikatobva hapana zvataita. Saka isusu kubva patabva tanga takagara nguva zhinji yedu taitora takagara tisina chataita, tisina wataona. Saka pazobuda ini semunhu wandisikaziviwo, pazobuda mai Makao ndopawabuda vachiti iyeyo patombobuda tuwana ndizoti tovataura here kana kuti hatina, nekuti tatanoka tikanoka tisina tivhurira kutangoti chiregei tingogara kusvikira pawachamukira ndo patichadini zvedu, ndo patichatauririrana sevanhu vakanga vatombotora nyaya yavo. Tikatomboenda kumapurisa, mapurisa umwe akati aiwa inini kushanda tichirwa nemutemo uchatitenderi. Saka todini? Sasa hatisi kuda kukakavadzana, hatisi kuda kurwa, hatisi kuda kuita sei, toda kuonesana, nekuti ndo zvazvataura muredio mukadzi kuti handidi hangu zvemhirizhonga, toda kuonesana. Kusvikira pavazomuka mai Makao vachidaro kuti mavaona here vanhu patikatesa hatina wataona, ndobva vachidaidza Manyasha. Manyasha vayati wabuda vachisvika vari kuuya vakati mungabva matidadirawo kusvika pakadai here, vanhu veitauya pano kare. Kanzi ndandofunga kunonoka kwandakaita kurara. Saka todini, ndikati tikaonawo here mai Maka. Ndikati mai Maka ndiwo mai Maka wacho avo watouya wachindidaidza. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndati pamusoro kune varidzi vemusha musoro Manyasha, nditi unowo tichisvika pano kudai, ava ndimhofu ava vari kutaura kuti mudzimai wavo akangotakura zvinhu. Mhofu vari kutaurwa ngeava ndo mhofu. Saka vakaita dambudziko nemudzimai wavo, vachiti mudzimai wavo uyu ari mudzimai wavo chondi uyu ane mwana uyu, paita nyaya pane mwana uyu. Saka ndokubva wauya mai Maka vambotaura kutoedza kuti vachida kuratidza kutungamidza hasha. Ndikati mwanangu azvinzi nyaya inotoda kuti titaurirane. Inini kana ndikanga ndauya semunhu mukuru, ndine ndisingatarisi kuti newawo vanofanira kuziva kuti ndafambirei pano. Ndichida kuti titaurirane kuti toita sei. Saka ava vanga vachingova mumba, ndobva tazosvikira pekuti imimi mukangoda kudhifenda pamokuita kuti ini ndakatosiyana navo, ini zvakatodai zvekusiyana zveshuwa makasiyana, asi kusiyana masiyani ana makaita makasimuka. Murume wenyu ari kuti makasimuka asipo, ende iyo havana kumboti ndiri kuda mudzimai wangu, vati akangotakura zvino akatoenda. Saka isu tatida kuti tigadzirisane, nekuti imimi kana kwanga kuri kunetsana, munhu ane nhumbu chero utonetswe sei unotoshingirira zvoti ndozoenda kana zvinhu zvandiitira zvakadini zvakanaka. Saka vakasimuka vaine nhumbu. Ndepaya vamboda kumbopenga kuzosvikira taivazve ndokuzosvika takuchizotaurana zvakanaka. Vachizotaurirana zvakanaka, ava vanga vachingomba. Ndikati zvamuri kuita muri kudhifenda kunyamba murume ari mumba umu ndiye watiri kuda, tiri kuda kuti imimi mujekeserane. Itori mhosva yekuti mukadzi ari mumba nemurume wake anosimuka mumba mune murume kuti kana kuti manetsana otakurwa neumwe murume ondopinda kwaanondopinda nemhuri yeumwe murume. Ndopatazotaurirana kusvikira tazoti tiri kukumbirawo kuti isu tione muridzi
akasaka zvimwe zviitike kuzodzitendera tikapindambo maisando vazouya maisando vakati ichinhu chiri kunetsa apa chii apane chinombofanira kunetsa imimi maimaka itai kuti zvinhu zviendeke ndimi kutokanganisa zvinhu inini iyi hanzvadzi yangu regarinodini ndikati maisando akati inini kana ade munhu mwenye itori izvo torewa kuti itoriwo hanzvadzi yangu nokuti kana arikuchengeta vana uye hanzvadzi yangu saka inenge yatowa hanzvadzi yangu saka ngatitaure nyaya itaurikei kana ichienda kumapepa yoenda zosvikira tazopinda paya tapinda taonana nemwanakomana wangu ndomuonesa sisi kuuya kwedu pano uyu mukadzi uyu akabva pamurume wake zvisina maererano nemurume wake akatakura zvinhu zvose akauya nazvo murume adai achiti zvechokwadi ndazvinzwa zvinhu asi ininiwo handiziviri inini haana tombobvira akanditaurira uyo ari apa anonditaurira kuti ane murume aingotaura kuti ndiri kushupika ndiri kuzodai ini kwakuwanawo mwoyo wetsitsi wekuti ndomubatsira zvangu tongobatsirana handina kuti ndoda kumuroora asi tainguti ndinomubatsirawo pandinogonawo napo nekuti nditori nemusha wangu nditoriwo nemhuri yangu ndikati handichichikumbira kuti ini ndichikusanganisei imi namhofu mhofu wotaura zvavanofanira kutaura nemi zvamakavatadzira nekuti apa kune mwanakomana wangu ndikati zviri kutaudza iwe mwanakomana hauchagoni kutombobuda mukati mekuti iwe handi wakatora mukadzi uyu ukauya naye nekuti nhasi uri munhu takutopedza saka tachidaro tabva tachinosanganisa mhofu nahawa nozvani vamukwasi ndizvo ndokuchitaurirana kwawaita ramba kuti ndinozviziva kakumbira mukwasi ndizvo mukwasa vakati inini ndatorwadziwawo ndatonzwawo tsitsi chaizvo nekuti hazvindifadzi kunyange dai ndandiri ndakaitirwa zvinhu hazvindifadzi asi nekuda kwekuti handina chinhu chandaiziva handina kana chandaitoziva saka ndine urombo nezviro zvakaitika mazvita zvare unodaira kutoti ainzwa statement iri pano azodaidza ndini ndati zvinhu zvikaitwa zvinoperera kuno perera kuno ngekwekuti maunza pepa rero tinyora pamawapa tanga tisingangoiti tichingoguma toti zvaita ngezvekudai uyu murume wemunhu ane mukadzi wacho uyu ari atosvika pano mukadzi nekamwana arwadziwawo right zvadaro uyu ndiye mukadzi saka uyu mukwasi kwawo ndopa zveautora mukadzi weawa akazotorana saka vatorana uye vatorerwa mukadzi namukwasi wandi mhofu saka tete wacho unoona ndotoramba wagara kuseri edo mupurisa saka ndo mudzimai wacho akutaurwa ndiane kamwana saka avaita zvokutorerana manje saka mukutorerana nemamiriro azvaita tate hamungapereri ikoko kuti ndandikutoti kana mapurisa atombosvika pano nyaya iyi ikati yaane kesi here nyaya iyi ita ngeichiwano ine ichiwano kuda kugadzirisana pasina zvinozotinetsa mangwana kutoti avo wakambouya vachitaura nyaya yavo wakamboti
uyu muzukuru wepano Makaza zvari muzukuru ndiye akatsvagira imba kana kuti vakatsvagira ndizvo ndivo vakatsvagira vanhu avo aitaura kudaro ndiani? Right, saka ndokunzwa kwatanga takaita kuti mwe makatsvagira imba kuti vauye kuno kana kuti manga musikazivi kutoti shamwari yenyu ndo iri kutotsvaga imba kuti mudzimai aone kugara. Saka isusu taona zvakadaro vari papa landlord wemba ndiye muridzi ndiye angaitaurwa namai kuti tatikumbira kwavari kuti zvinhu zviite. Saka muchikuona vakawanda. Uyu muzukuru wamhofu nehanzvadzi yacho nemuzukuru mumwe uyo ari papa ndiye aitotaura nambuya aitonzi uyai mutore mwana kana kuti uyai mwana muone mwana. Sekuru wako havasi kuuya kuona mwana uyu ndiye aifonerwa tonzi sekuru wako havasi kuuya kuona mwana. Saka ndo zvatati isusu zvinhu zvakadari zvine tsika mukati. Izvo zvamaita uku ndizvo zvongoti tinongotanga nekuti haina umangarwa kuno tangoti tione kugadzirisana. Asi yatodari manje yaane tsika dzayo sekuwirirana kwamaita. Ndinodayira kutoti pane ndikuwana pepa pano. Bepa iri ndo rekuti mataurirana tipatinzonzayo ndingofinisha totaura kusvika patasiyirana tataurirana kudaro mhofu wataura kuti makandirwadzisa zvizhinji. Vakati ndiri kuziva nepeni yemuinayo asiwo inini wangu yanga isiriwo mhosva yangu. Takati saka imimi murango wacho modini ndimi matadzirwa muhofu kuti tione kuti tiri kuendepi. Ndobva zvanzi namhofu wabva kuti ndikuda mombe 5 ndobva wachema nesu ndobva tangoti kunongoda wanzwisisanawo nekuti vati vanga vasingazvidiniwo vanga vasikatozvizivi. Saka vazochema mhofu wakati alright ngadzichiite 3. Ndokubva vati ndiri kugamuchira hangu pa3 but ndiri kuzwa zvinhu zvakandiomera nditori nemhuriwo ngezvekutotsaya tsaya. Ndanga ndichikumbira kuti pa3 dzacho ndodini. Kati sinongoziva kuti kana dai tiri kwamambo munhu anogona kuenda papayment plan ndinobhadhara sei ndichiita sei. Ndokubva mhofu wati mombe 2 dzinoita dzemari. Ndikati mombe dzedare dzinoita 350 kana tiri pamutemo wedare kwamambo. Mombe i350 dzedare, mbudzi $40. Saka ndokunge watiwo ndinogona kuti inini hangu handichagona kuti mwedzi ndati imimi munogona here kuti mugone kuti pamwedzi 2 munokwanisa mombe. Achibva wachema achibvoti aiwa ndochitiwo hangu mwedzi 3 ndokwanisa mombe. Zvakanaka. Vakati inini zvandoita ndezvekutoti ini ndiri munhu wekungotomuka apo nepapo. Kana ndizenge ndatoti mwaka wekuti tapinda mumunda wakwana tinorima foja totengesa. Ndokubva mhofu wataura pamusoro peproperty yakatora. Ndobva taongorora paproperty yavanga vataura. Ndokuona kuti wardrobe taitarisa wardrobe tikaona kuti wardrobe iyo
papuraizi yakatengwa nayo ichibva yazoita makore negirazi rakatofa. Ndopatanoidzosa kuti wadhiropu iyi zvingave nani kuti iite 75 tichibva mupuraizi yakatengwa nayo nemashandiro yakazoita. Ndobva taenda pabhedhi. Bhedhi ndobva tazongoita rafuli ingangosvika zvakatengwa kuma 383 chakuti inongogota kuti uchitouya pa150. Ndobva tauya pa kitchen unit yakabva futi zvimwe ndo zvakadaro asi equality chaiyo chaiyo. Saka ndobva tazvitora zvese izvo wardrobe nenhengi tazvisa pama 75 bed ndo yatazodzosera panhengi apa pa 150 yatazosiya pa 150. Ndokubva tati pane vana pane TV muchatori ndokuti mhuri yenyu idini igoonawo. Pane gas tank tikati vana varipo vanobikirwa. Uyo akachema wachiti havachengeti vana havaiti sei. Ini ndokuti pakusachengeta vana kubva izvozvi tinovapinda kuti vanofanira kuchengeta vana wavo. Plus imimi mune kodzero kuenda kumaintenance nekuti akachengete vana. Inini havana ngo vakandiroora hama dzangu, saka mungandigadziwo here dare ndiri ndega pasina hama. Ndokuti mutemo yezvinezvi unotendera kuti kana munhu ane 18 years munhu akuzvimirira nyaya dzake. But ini handina kutombopisirwa, handina kutodini. Imi nekusaroorwa kwenyu, imi isusu hatina diwe. Imimi chandirokurudzira ndechekuti imimi endaiwo kumataro. Handimi munoenda munotaurira handadzi yenyu kana kuti handadzi yababa wenyu yoenda kunosunga pfuma. Yondotaura kuti ndiri kudawo pfuma. Womangarawo nyaya yawo. Inyaya yakazvimirirawo yenyu iyo. Asi izi nemurume wenyu ndo patabatsirana ndokubatsirana kwataita. Saka ava vazogumira pekuti taona kuti ndiwo vachada kubatsirazve uyu pamusoro pezvinhu zveproperty. Vanogona kusatenga, vanogona kuzvibhadharawo voshandisa, hatiziviwo kuti vanenge vachizviita sei. Saka tazoti kubva iye zvino patari apa tichisvika muna December mune magona kunge maunza mari yeproperty iyi. Izvo zvatanyora hapo iyo. Zvadaro pamuchaenda kumunda kwenyu, mukameenda kumunda kwenyu mukapedza ndio pataakuda takuchita tokupai nguva yakakura yekuti imimi maakugona kuunza mombe idzo zvazviri inotsika nemari yacho yemombe. Saka tabvumirana izvozvo tasaina masignature nayo vaisawo signature yavo. Saka ndo mafambisire ataita nyaya iyi. Senembudzi yaishi ndo mafambisire atazviita. Maita muzvare shumba zvaitwa here ndizvo mushumba mataurirana zvakanaka tataurirana shumba ndianizve mukwasa hapana ndo zvamataurirana here pasina kumanidzirana. inshoti indangoona kuti kutodaro soka ndo kuti zvipere because imhosva ndakaparanda nekusaziva ikoko asi unenge uchitopara mhosva. Saka nangoti izvozvo ndo zvinoita zvavanga vari kutaura zveproperty yavo yavakatorerana. Ine amwe handingazozivi asi pamabhadharirwo ayo
ndo handisi kuziva kuti zvichatengeswa kana kuti wachadini handizozivi. Ndo pana ndazoisa chiemo chekuti inini pamaziviro angu semunhu andandiri kuwirirana naye kuti nditi ndinomuti zvazvadai so chizvionera zvaakuita mwe ndaita utsinye. Ndoti oraiti inini handibudikiri pazviri, itai zvinhu zvenyu. Akashaisha Sereko ari papo, angadai akanitaurira kuti zvakafamba zvakadai asaiwanda zvadaro. So izvozvo nendaa kuti pamwe ndichada kumubatsirawo pamatsvagiro angu ipapo ndogona kuda kumubatsira because mofu vanenge varuda zvinhu zvavo. Saka handizivi kuti nechiwanawo pandawana zvepropati zvazvavo, asi izvi ndawirirana ndikaisa chichemo chekuti kusvikawo panguva yakati pamwe nendazotsvaga because ndikuziziva ndakukanganisirai. Saka idzi mombe hadzisiri pane zvinhu here papropati mombe kukanganisa kwandakaita inini ndichidanana nemudzimai ava. Uyu wacho haangatauri ndine murume kusvika pari nhasi. Mofu vaitsvaga zvavari kutsvaga wasvika wandiona. Havana kundiwana hangu ndiri kumba kwavo, asi ndine mhuri yavo yavari kutsvaga zveshuwa. Ndazvinzwisisa tikataurirana vatawirirana. Iye propati yava iri kuziva kuti vanoisheyana vachaita sei. Havaramba vakati imwe ndiye nhaka, imwe ndiyei ndakatenga nemukadzi akaenda. Hamene zvavakataurirana kusvika zvazonzi kubva ngawadzosere zvinhu zviyazve. Saka ndobva zonzi kubva totengesa kana kuti mubhadhara hamene kuti vachadi. Ichokwadi zvimwe zviripo zvakambokomplaimawo kare ngezveumwe akaenda. Zviripo zvimwe magati ngezvani ndezvemudzimai akaenda. Pane blanketi renhaka. Blanketi roro renhaka tangoti blanketi renhaka ngerenhaka ngaridzukire riri zvariri nekuti nderenhaka. Saka inodzokera ngokuti hapana chinoseketudzwa ipapo. Saka oright kuti mawirirana izvi hatisipo, asi vatozosvikawo pawasvika inini ndandisina kuziva zvangu. Saka zvavazosvika tichizonzwa kuti ndizvo. Saka tachizongoti mofu handiti ndiye mavadaidza. Saka imi michivapirai zvamavadaidzira. Nekuti vanga vati vachibvunza kumurume akati indingakuudzi akudaidza ndiye uchitokuudza zvakudii. Saka bvatati chivapirai nyaya yacho. Saka wavapirawo vakazvinzwawo. hatiwapi pane kuuya wachiona zvakanakira kuti waone. Isusu takati hapana noise, hatidi kunzwa. Takanga tisikatodi kana izvi zvazotaurwa kuti mapurisa achida kuti right masvika motaurirana matadza kuwirirana mouya kuno ngototi isu semadzishe ndirishe. Saka tazoti right muzvare ana mai madzimai ndinogona kutaurirana nevanhu. Saka achifanoitai tozongopedzisawo isu. Ngoti mombe dzikaenda dzekuripa mhosva hadzina kuwanda. Akutaura kuna mofa mombe dzenyu dzakawanda. Mungu akatadza kuona munhu azvinzwirawo achimawirirana saizvozvo. Isusu tiri madzishi ndo basa redu. Kutoti izvozvi mbudzi ngeyekusvipiswa kwedunhu rangu. Kunyange ndandisipo mbudzi iyo ndo yaishe, asi panofanirwa kuva patori nedare racho ratakutoita izvezvi. Ratova dare tigadzirise mombe. Nhatu dzacho dzakawanda. Handizivi ndimune chipanga chinopinza kashoma ushingobaya ngokutoti izvi
makakanganisira ngoroti paita mari yekuripa zvinhu yekubhadhara zvinhu zvakaparadzwa. Saka property iripo paMombera. Property haipo paMombe Shumba. Saka izvo ndozvatiri kutoti munobvisawo imwe. Zvaitika Shumba kuti tizobvise kuenda panhatu. Ndofunga mombe dzanga dziri pa5. Mupasa akachema akati mandinyanyira, ndikati mombe 3. Chaitika kuti zvinge zvakadaro kurwadziwa nekuti ndofunga nguva yapo kuroora hachisi chinhu chekuti nhasi ndaroora mangwana ndoroora futi, inhau yenhaka yeramangwana. Tichibva tauya kuproperty, mitengo yaiswa paproperty haisiyo mitengo yandakatenga nayo zvino, nekuti ndakanga ndatenga ndichiti inhaka. Zvichiroti ndakatongokuwara kare, ndatorerwa mukadzi ndongokuwara futi pakuripirwa kwacho. Apo still zvinorwadza. Izvo mukwasa isu taitaura kare tatopedza tikapedza tichitaura izvozvo, asi chichemo nandaisa chichemo chori panhatu pacho ndatomboataura kuti mukuruka kana muri munhu anotomuka tomukawo sei mihongwe mhosva ndakapara. Asi zvimwe zvinhu zvinoitika nekusaziva, asi zvendiri kuti inini ndandine chichemo chezvamataura izvi. Wasvika pakuti kuchema kwacho kunonetsa, ndopazonzi namama weda isusu mombe tinoti 350. Saka wabvunza kunzi mombe dzacho saka mamunoda kuita sei, kanzi imwe yacho inouya iri mari, imwe yacho dzouya dziri dzinotsika. Saka ini ndabva ndati inotsika, ndichibva ndati ino mukadaro so izvizvi muri kutaura nyaya yeproperty muri kutaura iyi, pamweni uyu haana kana kwaanozviwana, ndimaigara naye motoziva kuti haana kwaanozviwana, haendi kubasa hadi. Izvizvi inini ndiri munhu ane mhuri inoda kudyawo. Saka mukanditi 2 months ndiye ndatsvaga nguva ndikaunganidza, mangwana tichazoita vanhu vanyepa. Ina handikwanisi kunyepa kana kuti nditi munhu mukuru akadai ndigogwangwa, ina hasana kunyanya kukura zvokuti nditi kana kuti nditi ndimai wangu pamwe gogo. Asi ndakapara ndava ndowagarisa panapa mahara wachitonga zvinhu zvikuzonyepa, mangwana ndotadza kuzvizadzisa kuburikidza nekushaya. Saka ndofanira kutaura zvinhu zvinokwanisa kuwana. Period yendinowana inini nendatomukawo kusvika apo pamwe nendazowana, ndo yandozadzisa zvatakataurirana semunhu akapara mhosva. Izvi zveproperty izvi vanopedzerana wairi, asi kana ndiine chendinacho sezvo ndagara ndichingotiwo kana asina mari yerendi akanditi rendi ndaimupawo, ndinongoita futi saizvozvo. Wanziwo wardrop yatadza kutengwa asi zvinhu zviri kudiwa, oraiti kubva toendiwedzerawo achiitawo zvaari kuita. Asi kune kuri kutobira chii futi mhuri, because ndine mhuri. Mhuri iyoyi nyaya iyi emisikanzwa yevanhu vechirume yanga iri nyaya yandasingatodi kuti awaziziye. Ndaizovataurirawo nenguva yangu pamberi apo ndichiona kuti mudzimai akafara sei, muna shama ndakapara mhosva mukudai. Asi wasvika pakuudzwa amene hawaudza wakatokwirawo kubva kunyazure wakauya kuno, handiri muri kuona. Saka zvinhu zvaakutonetsa kuti nditi ndozvibatanidza sei, asi zvisinei ndongoita sezvandandapasisa kuti tinodai zvanyorwa apa, ndozvinokwanisa kuzotsvaga sematsvagire ndinoita, kuitira kuti zvinhu zvacho zvisabva zvanyanya kunge zvinonetsa. Ngoti hatidi zvinhu zvinonetsa, nokuti mudzimai wako aripo, kudaidzwa kwaitwa mudzimai wako handiona kuti paine chakashata. Nofunga kuti mudzimai wako akanzwisisa saizvozvo sekunzwa kwaari kuita zvinowanikwa. Saka mukufamba kwazvo azviziva, mukurwadziwawo kwake zvine maitiro, zvinotomudzikisirawo pei. Avo wanga waitirawo kuitira kuti vanhu vari kurambira. Mukadzi wenyu akauya akamira padhoo ndokutoti muroora wangu zvaaita sei, ndinonga murambidza vanhu mumba here. Red road hanziiko, manga muchitya here kuti pangabude ropa. Hakusaziwa ndizvozvo, hakusaziwa indaa.
ndo mamiriro azvo. Saka zvamanyorerana chiitai deme mofu ishe vari kuda mari yavo panapa endiro ishe waone kuya mese munoti munobvisa yedare tiri pamambo totangira pa40 saka kuno kuti ma20 saka iri rangu pane zvose avo paine zvavanonga vachiita zvavavana vanosvikira kuno tozvidaidza vaunonga vachitorera pano ndozviri pana mutemo nokuti naivo muzvare ndo vanonga varipo kana kuti inini iti mari yedareyo zvakanaka tsitaenya kwasara mukwasa iwe dare nyaya ndozvinzwa semunhu unenge usina tarisiro yekuti uchasangana nezvakadai naandisina muchangamiro asi ndogona kuzotsvaka zvakanaka tinozvitenda. Pane zvataurwa namai zvare vachiti muroora mai mhofu kana kuti wanga wari mai mhofu stiri muchiri mai mhofu ngekutoti mune mhuri yevanhu hamusi kuona wana tete vari kutotsvukisa maziso kuti tatoruza hanzvadzi yangu yaruza mudzimai aenda muzukuru wenyu manga mutaura naye ingavani manga mumbotaura naye zvakanaka uyai kana nesu tatobirirawo kuona mwana handizvo here hongu zvakaposheka iri yana maintenance iko zvino mutemo hauchatenderi pamaintenance. Maintenance inotenderwa matanga maenda kuDNA test kutoti kunyangwe mukaenda kuti ndoyatiri kuda ndo inini wacho ndiri kutoshanda ndinonga ndiko kukoti kwacho kwaMajor Street kwacho toziva mitemo yacho. Kana kwaMambo ndoziva ndini wacho ndonga ndiri kwaMambo kwaMajor Street kupai maminutes kwaMajor Street atakataura nenyaya iyoyo ende maintenance yakatobva kuparliament zvanga zvanetsa wazhinji wanga vari kuto maintaina kuti mwana umwe chete aigona kumaintainwa nevanhu 5 saka madzimai akangwara saka zvinoda kuzikamwa kuti ropa riri pabanderani aiwa zvaiitika wazhinji amusi kuona kuti 5 aitora yangu ini uyu neuyu achitora maintenance pamwedzi wega achitonota. Pane umwe akatoita mafree edzimotokari nenyaya yemaintenance saka aingoita izvozvo mwana wega wega maintenance mwana wega wega ende kune wana 5 kutambira maintenance every month yemwana iye umwe chete mwana akutambira yake. Saka zvakavharwa nehurumende ndo mutemo yakatobuda nemumapepa. Saka isikumatarezve ndizvozvo hakuchatenderi kuti munhu pepa rasvika kumaintenance otonza tanga ikuenda kuDNA. Ino DNA inonga yakachipa ngekwaMambo ngokuti isusu tinonga takudaidza inouya yogarirwa apo na Tinashe Mugabe kuti Tinashe Mugabe ndiye anonga akachipa ngokuti inouya kwaMambo Makonde. Saka
kuti inozoburitswa nyaya iyoyo tinashe Mugabe otora. Saka munotorwa muri watatu, mwana nana baba wacho. Kana kuti umwe arikuda kuti aone kuti mwana ndewani anozviitira oonekwa obuditsawo zvake. Inonga iri 120 kuti zvaramba zvakuenda pane umwe. Saka wese anoda kuziva maererano nemwana ndo pane kuti zviri pachena, zvimwe zviri pachena. Saka ndo nauya huru yanga iripo. Totenda Muzvare. Wotochema nguva wanga uchitofonerwa nemapapi vakutodiwa kubasa. Vakutoda muzukuru. Alright, muzukuru. Muzukuru angarufira yasekuru. Wanga uchifungidzwa kuti anodaiswa yasoenda kutari. Wangaiswa pakona nasekuru. Vanhu vese vada kutonotsvaga-tsvaga zvekubata-bata kuti vatsvage zvichirarama. Saka tinenge taichekwa. Kumire zvakanaka. Uchitozana namai mari. Ndopara kunyaza kuda panyana dzenga. Ndikazabuda pachena ndisipo. Ndazvifarira. Ndozwadza anyaya. Ndatonzi uya unzwe nyaya dzako waita hanzi uduri sekuru yedu tinotore mbuya unopedze nyaya dzako. Saka newe zvaita sei? Saka zvakunakira here? Zvakushatira? Zvakunakira zvaanani? Aiwa, ndozvazvinoita. Muroora. Muroora waita wauya. Ndozvezvinoita imhuri. Isusu pano. Muri pani kuti vamwe varume vazhinji vachingobawo. Asi kana vari kubawa wacho ngavangoziva kuti rimwe zuva zvichangobuda pachena. Inini ndiri mukuwasha wavari kweza panirwa. Awa ndotete wacho. Awa nditete wavari kweza waya. Hanzvadzi yababa wavo. Unotogara nawo nyati namba dzavo ndinadzo. Saka muchinzwa paita noise pachechi dini ndini wacho. Tisinonga tiri. Ndakambogona. Pagungano rakabva kuitwa masura. Murume wangu ndinotendana navo. Asi ava nditati pemboda hangu kuona koyawo mufoni maava. Vachitaura zvekuti paproperty yavo vada kuzotengesera nenguva nekutsvagirana zvinhu zvavo. Pazoshota mari yakati vachitumirwa. Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvi kuti. Vari kuzvinzwa. Kudare tinetsika yekuti dzinonzwa hadzitiza dzireme. Ndochava chokwadi ichocho. Nekuti pakazoita zvinenge zvakaita futi zvakanetsa ndichangodzoka futi pano pane dare rake. Unotanga unosumudzawo yako. Inini matozvinzwawo tsitsi dzemakanga maitira ava dzosvitsa nhasi pakuzoripana kudini ndopadzarini ndopadzaperera pano pakuripa ava. Zvimwe zvizhinji zvichazoitika kuna mai avo zvapera. Asi kana tisiri kuwirirana hazvo panyaya yacho iyoyo pamataura kuti tisudini hatisi kuwirirana pane izvozvo zvekuti muchada kuramba muchivabatsira amaya. Wasenga nchikumbira kuti mukadzi wako anokumbirwa ruregerero. Unomukumbira ruregerero. Kuti zvinorwadza sei? Zvakadai achisangana naizvozvo. Saka sikutaura kwamangoita kuya kuti zvinoitika apo vanhu varume. Saka izvo ndopa zvaperera muripo mukadzi wako. Mukadzi ukada kuribwa unotaura kuti ndoda kuribwa nemurume wangu. Tinozvinyora pano. Handina kunyora. Tinozvinyora pano utaura kuti ishe murume wangu. Ava tinozombogara navo. Saka indoda kuribwawo. Saka wotaura zvoda kuribwa kumurume wako. Ndina zvandingataura. Kuti watoonawo tatofanaliza nyaya yanga yapera ukukari. Saka tatizo hadzipereri ikoko kai. Ndedze munzvimbo mangu. Uyai.
Secretary wacho ari kuzvinzwa. Secretary mazvita tazoona saka Muzaya ngatichiombera izvo tichiombera